sina chinotapira makabatira iko Zimbabwe nasi. Baba ndakaremerwa. Ndakaita kukukuchira. Amai. Kana atira baba chirendo panoti samakandiratidza zvinondishamisa mwari wangu. Kundiratidza nezvandaisasiwa. Wokundiratidza kune asikandide. Papa. Ndikukumbira mungozotsekenyudza mbijana. Kasongwa kaka. Akasike kuti majubek. Akasike kwa rusape. Kwana anonzari koyo. Kwana dhuba. Dhuba akasike kwa kajubek. Aiwa akasike kwa Bulawayo. Ndati. Pose pari kubata chimuti. Aiwa gagaboshika kukoba kebe. Muchaona majaivi tiri pana poti. Karika chirwa majaivi se tichatumirwa ari kuBulawayo, tigotumirwa ari kucholocho. Kurova kuti titese pachimuti. Let way. Kana nguva yangu wanika. Asi chachina chopana pa muri ya Zimbabwe. Batai makadaro. Ndichatanga nenyaya. Yandoda kutaura panapa. Yakatika pa Beatrice apa. Sorry my noster. Munenge munobva ikoko. Ndizo taura nyaya yepa gutu. Yemuranda kadzi angachigara pamba pake nemwana wake. Akawanikwa akapondwa. Mapolisi akauya akatura mutumbi. Vachitura mutumbi ndokuona futi mwana wemukadzi yeye zvakare ari pamusoro pemvura mumugodhi futi. Kureva kuti amai nemwana zvese. Nematambudziko. Paka. Beatrice. Chiri kuti kudini kwata ku Beatrice. Uri papo gara zvakanaka. Gara zvakanaka. Kana uri pakadoma ndipo wapiwa ngotsekenyudza ipapo. Right. Zimbabwe. Pa Beatrice pane nyaya yakaitika. Pane mukwasha akatora mwana wevamwe mai. Na baba murume. Ndikuti mwana uyu akazorora baba na amai. Baba na amai vake vese variko vapenyu. Vari pamba. Vagara pamba kudaro. Mukwasha akaendesa mari inokwenda kuita iyo $25 iri mari yechakira ikono. Ndo yakaita kuti agozivikanwa kuti ndiye munhu ane mwana wedu. Kufambidzana kwese kwavanga vachiita ndo yanga iri nyaya yacho yekuti mukomana yakarora akatura mwana wevanhu ndo kubva aendesa mari inokwenda kuita iyo $25 yekuratidza kuti ndindire mwana wenyu ndeyetsvakirai kuno. Ndo kubva vagara vakamirira kuti naika munyai hongu wakauya nemari yetsvakirai kuno. Asi tinoziva kuti kuroora hakuperi. Ukauya nhasi woziva kusura mangwana gore ramangwana tinoziva zvinhu zvakaoma kusvikira maratidza kuti wamuri kugara naye hasi wenyu ane varidzi. Yebo. Zvadaro muri yeZimbabwe regai ndikuzivisei. Mukomana uyu, murume uyu ane makore anokwenda kuita iwo 9 years. Achigara nemukadzi uyu ane vana vanokwenda kuita vana vaviri $25 iyoyo. Ane imwe mari yaendesa. Amwene kana kuti amai vemukadzi ndokugara pasi nemurume wavo ndokutumira munyai. Zvikanzi munyai endesa shoko rekuti nai baba Isabel asibatikangano. Ndo shoko rakaenda. Right. Shoko mukwasha rakadzorwa naBhosho. Anove mukwasha. Zvikanzi kudina Bhosho. Timi muchazondiudza kuti kuri kwenyu mashoko apindirwa nemukwasha aya. Maiti mukwasha we kuri kwenyu maiti ndiani? All right. Vatereri. Yes. Munofunga kuti mukwasha mushure mekutumirwa munyai na hambuya na atezvara achibvunzwa kuti kona aiwe Bhosho uchiri kudziwa kakuti urarora ungangochosa basi mashere nemang'ono ptsvakira ikuno uchitazaka kuchosa manangu yense. Yes. Munofunga kuti Bhosho akapindura achiti kudini mukwasha akapindura achiti kudini nenyaya yekuti asinoti vazive ipapo ndombo pajamba. Right. Munofunga kuti mashoko akapindurwa nemukwasha achiziva kuti ndini 9 years nevana 2 handisati ndaroora imwe mari akapindura ndapi ndobva tabva ipapo. Bata ipapo 0713938538 0713938538 tudzurebe besa pe ichokwadi muri yeZimbabwe mashoko akataurwa nemukwasha akabva apindura. Vakuambuya pavakaudzwa zvinhu ndo vane simba kumba kuambuya ndokukwira bhazi. Amai kumakunde hekumakunde amai kumakunde hekumakunde jekesa musutu hekumakunde kufamba vakaenda kuBeatrice. Pavakasvika vakasvika uri usiku. Havana akavaswedza kana kuamhurusa kana kuita sei kuti vazoziva kuti ambuya vakasvika. Vakaita zvokufona kuti ndini ndasvika ikoko. Vakasvika usiku ndobva vadzokera. Pavakasvika mukoma KB vakabva vaita pupu kana kuti chimbuzi padhoo bedroom rinorara mukwasha nemwana wavo. mukwasha akazviziva kuti hambuya vauya. Hapana kunyange mwana wacho haana kuziva kuti auya. Kunogara hambuya nekunogara mukwasha Kunofamba wakareba sei. Kunotokwirwa bhazi. Kunotokwirwa bhazi. Zvadaro mukoma KB. Amai vemukadzi ambuya ndokubva vafonera mwana wavo
achiri akarara kuti usakasira kubuda panze nhasi, usaita iwewe anotanga kubuda panze, ramba wakarara rumba imomo. But sevanhu vakarara mumablanketi mamwe chete, Mukuwasha akazvinzwa akati iwe uri mutaura nani? Zvikanzi andi mama vaka namba yavo iyi, zvikanzi sei uchinzi usatanga kubuda panze, panei panze ipapo. Ende zvaida kuti ambuya, zvakatiwa naambuya kuti zviitike, ndo zvakaitika zvokuti Mukuwasha atange kubuda. Mukuwasha uyu aigara nehanzvadzi yake yaitobatsirawo zvezvokuti sisi vari kupi vari kugara kumba kwehanzvadzi yavo nemuroora wavo. Saka tete nemuroora vaigara pambapa. Mukuwasha zvakamupa simba rekuti rega ndibude panze ndione kuti sei ambuya vagari pano asi vari kuti kumwana wavo usatangewo kubuda panze nhasi. Mukuwasha chibabuda panze. Kunobuda panze mukoma KB ndo kunonakura oda negumbo yambuya ririkiti so akanzi mukoma KB ndo kubva ati andichapindi mumba nekuti nhunzi dzakaitika papo dzanga dzakawandisa uyezve dzikamhara dzairatidza weight kureme kuti wamhariwo nechinhu chakati kurei but uchinzwa kuti chiri kutendera kunge nhunzi. Kwaedza kuseni Mukuwasha akaramba ripopo haana kudza murume, akada kudza mukadzi wake ndobva aramba. Chakakwanisa kuita kuenda kunonokera hanzvadzi yake nekuti hanzvadzi yake munhu akamboroorwa akaita mwana akadzoka pamba munhu mukuru. Sisi ndo zvaitika mumbomo, asi kubuda kwandaita ndo zvandaona izvo. Asi ambuya vafundira mudzimai wangu vachiti usabude panze, ndofunga ndo nyaya yacho kureva kuti ambuya zvaitika paota sei vari kuziva. Ambuya vakazofona zvakare vachiyedzera kuti ndauya ikoko ndikadzokera makati amukwanise kundipa mari yangu, ini zvandaita izvozvo ndo zvandokwanisa. So vakasenda message futi kumwana wavo kuti izvozvo zvaiswa padho izvi usabvise, rega iye murume wako abvise kana kuti hanzvadzi yake. So kuchiedza vakaona kuti nhunzi dzakanga dziri pachimbuzi mukoma KB dzaisava nhunzi dzaive nyuchi. But hapana munhu akarumwa. Kubva kuseni kumapasi 1 dzemasikati ndo pakabva nyuchi dzainge nhunzi dzedze ndobva dzarwa pasi chichibva chasara chimbuzi cheka. Hanzvadzi ichibva ati kumwanasikana wayo sisi hatingagari padhoo pakadaiwo, hazvikwanisiki here kuti muite sei mungokirinawo padhoo mubvise zvinhu izvi. Ndobva abvisa mukoma KB achingo akabata chizen'e chaanga nacho achingorasa chizen'e chine pupu kana kuti chimbuzi pasi kungokanda pasi kudaizo panga akamira ipapo angatiwa bofu achaone akuchema hanzvadzi pana pandichaoni. Ndobva atorwa ndobva iswa mumba. Vanhu hapana munhu akaita chiprofita kana ngaka chinoshamisira, munhu wese angoshedzera kuti obvious ndo zvaitika izvo. Murume atanga kudetsera nemukadzi, ona zvakaitwa namai vako, ona iko zvino zvemusisi wangu ratove bofu noti abvisa chi. Ndokusaka mai vako vakati iwewe usaite sei usatanga kubuda uyezve usabvisa chimbuzi. Shoko rakatumirwa kuna ambuya. Vari pakati pekuzama kuda kufonera ambuya vakafona ivo straight kuMukuwasha. Zvikanzi tiri tesere ndati ndini ndauya ikoko zvamunofungidzira kuti zvaitwa neni handisi kuramba, ndini chandiri kuda imari yangu. Zvikanzi hanzvadzi yangu yaita bofu zvikanzi izvo kuti aone ndinoda mari yangu. Baba mukoma KB kune vanhu vanoita zvinhu zviri straight kuti aone ndinoda mari yangu. But mutongo mukoma KB uri kutaurwa naambuya izvezvi hanzvadzi yemunhu iri bofu. Achibva anzi iye kana wati mwana wangu inini haukwanise kugara naye nokuda kwekuti ndo zvandaita, shamari yangu harisati tapedza. Mubate rafu, bata rafu mwana wangu kana uchida kuzoona kuti zvauri kutaura zvese hazvina simba. Ndiri kuda mari yangu yeroora, asi iko zvinozvi ndini ndinokwanisa kurapa hanzvadzi yako. But marapiro anogona kuita ndekuti ndiri kuda mari inokona kuita pavana vaviri 7,000 US pamwana. So vana vaviri 14,000 US dollars. Then ndiri kuda 11,000 pana amai vacho. 14,000 plus 11,000. Yes. 25,000. Sisi vako votanga kuona wochigara nemwana wangu zvakanaka. Kana kuri kuti
auna kupedza kuroora ndiwe unofana kuziva nguva dzekuuya uchitaura zvakanaka. Asi amai ava vari kuti vakabatikana neshoko rakapindurwa nemukwasha vanove ambuya. Mukwasha akapindura mashoko ekuti kudini paakabvunzwa nemunyaya yekuti hambuya baba vati magarisa musina kubvisa mwe mari. Shoko rakatumirwa nemukwasha achitumira kubva kumunyai kuenda kuna ambuya. Akati endai munovaudza kuti zvakaomera munhu wese ndini ndadii. Endai munovaudza kuti zvakaomera munhu wese ndini ndadii. Mukwasha ari kupindura ambuya. Ambuya vana kuti hunza mari musi wakati. Vakati mukwasha wane vana vaviri $25 yetsvakirai kuna usati waroora. Ko matikanganwa here ndokudzorera shoko rekuti zvakaomera munhu wese ko ndini ndadii. Hambuya vachibvokera basi vachibva enda kumba kwemukwasha vachibva nosota zvawakasota sotiology. Hanzvadzi sikana yakubvisa sotiology ichibva yaita dambudziko rokusaona. So hambuya vachibva vati mukwasha ndini ndakonzera kuti hanzvadzi sikana isaone. Zvamunofunga zvese koko ndini ndaita. Ndakauya usiku ndikatsokera. That's why ndati mwana wangu asabude panze. Haangabatwe nezvinhu zvabva kuna mai vake. Asi kana uchida kuti hanzvadzi yako ione ndo zvandiri kuda. So tiri kuti isusu pari kudiwa 7,000 yemwana wega wega. Saka vana 2 14,000. Then amai anovaka mudzimai wake paduwa 11,000. $25,000. So mukwasha ati kudini mushure mekudzwa mashoko aya nahambuya. Hapana mari yacho. Haana mari. Iye pachake mukwasha anotofamba na bhiriji anovaka. Ndijakaboy. Asi bhirija anofamba na bhirija. Ndiye anaudza nyaya kuchimuti. Hanzvadzi muning'ina wemwanasikana uyu asisaone uyu. Muning'ina wemwanasikana asisaone kuti kudambudziko razobata hama yangu nderei. Vakuwasha vana ambuya muri kuona baba Isabel kana maakudayivira kana maakutaura taurai zvakanaka. Ndozvasimudza hondo apa. Mashoko chete kwasha ndo asimudza hondo. Ndindadii zvinhu zvakaomera munhu wese. Asi mashoko akataurwa nemukwasha akatadza here? Ndini ndadini zvakaomera munhu wese. Mukoma kebe rota senge shoko rakareruka akakanganisa. Aifana kudayira achiti kudini? Ndiri kugadzira mai. Ndine zvandiri kufungawo kuita. Ndiri kugadzira zvokuti kwakaomera munhu wese. Ndiani asiri kudya kumba kwake? Ndiani asiri kupfeka? Ndiani asiri kugeza? Asi zvikerefei zvakaoma kudai. 0713-938-538 vese vari kudaka kujoina National FM WhatsApp channel. Paka gutu chekwa gutu chiri kuti kudini muri yaZimbabwe. Nyaya gutu yandinai panapa inyaya inorwadza, inyaya inosiririsa. Pane mwanasikana akaroorwa ndokuenda kumurume wake. Aenda kumurume wake nemurume vakasvika pakusiyana. Vasiyana nemurume izvezvi vanga vatove negore vari vanhu vasiyana. Vaseparate. Vane mhuri. Vane mwana wavo 1. Vaita mwana 1 izvezvi kutaura kuno kwatiri kuita mwana uyu anga akura ari mwanasikana zvekukwanisa kuti kana kuri kuenda kuchikoro aifana kuenda muECD. Ndo maita sei? Ndo maenda kunodzidza. Mwanasikana akaenda kunogara pamusha waambuya vake munzvimbo yekwagutu yandiri kutaura imi. Agara ikoko muri yeZimbabwe anga ari mukati menzvimbo inonzi iyo gutu kwamukaro kupfingudzo makurumidze village mambo mukaro ndo kwaanga ari. Adaro muri yeZimbabwe ndokugara mukati menzvimbo iyi nemwana wake achizvigarira. Akazoita mazuva anokwana kuita 2 asingaonekwe. Vamwe vehukama vanga varipo vakati izvo ko hama yedu yatisiri kuona ari kupi. Ndokubva vatumira mwana kuti aende kumba uku kunotarisa kuti variko vari pai chichamboitika. Mwana uyu akasvika akapinda mumba akaona dhoo rakakochekerwa nekunze. Ndobva avhura dhoo ndobva apinda mukati. Apinda mukati ndokugara pabhenji. Ndokunzwa mumba muri kunhohwa. Akati
anoti sisi munipa ukama. Asi sisi basi ya nyama muno mwekaora. Kone makai ndo kugara alikuona hapana muno. Akati asi sisi ngada kutawasheni. Yembe zikaungana apezi. Kuva ngada kuwasha. Asi vazoenda kopi. Paka no sumu dzimwe yembe mkoma KB ndo kuona kuseri kwe yembe. Kune munhu akatira bada. Munhu akatira bada. Ari kutoona kuti munhu uyu pahuro pakatochekwa. Munhu akutokanganisika. Akutoratidza pamwe rizuva richi 2 kana richi 3. Mutumbi uri mumba. Mwana asi kumuona. Ndo kumanya kunoudza vanhu. Vanhu vachibva manya kuya kuti ibasa remapurisa. Pambapa pane mugodi. Zvadaro muri yeZimbabwe mapurisa vakausitora mwana. Vari mukati kutora mutumbi. Right, vari pakutora mutumbi ndipo pakatozoona kuti mumugodhi uri pedyo ipapo. Mwana ndipo paatori zvakare. Atoyanga mari pamusoro pemvura. Afira mumvura. Ari mumvura ndipo makakandwa. Ende mwana uyu vaita tsvakiridza vari kuona kuti mukadzi uyu pachake ari kuratidza kuti akambotanga arepwa. Mwanawo zvakare akambotanga arepwa. So nguva yakaonekwa mutumbi waamai vakafungidzira kuti dzimwe dzenguva munhu auraya mai pamwe ndiye atora mwana. Vasingazivi kuti mwana atoripo zvakare but akakandwa pai akakandwa mumvura. Vari kutozoona mwana akatoyanga mari pamusoro pemvura. Kutaura kuno kwatiri kuita nyaya iyi iri kumapurisa. Mutumbi wakatorwa mapurisa arifambira nyaya dzachona. Chinhu chinosirisa mukoma KB apo kana kutsvaga nyaya yachona nemurume wake vangatori negore vasiyana ende nzvimbo inogara murume anga akamuroora nekwari kure nekure. Pamba apa mwanasikana uyu nemwana vaigara nani? Vaigara vega. Pamba pambuya pavaitogara ivo vachita senga varuchengeta ipapo. Mbuya vari kupi? Mbuya avapo. Saka vakangoita mazuva asingaoneke. Vachibva vazoonekwa mutumbi uri mumba. Akachekwa. Ende dhoo raivhurika nokuti dhoo ranga rakakoshekerwa nepanze kureva kuti akavhara dhoo munhu anga ari panze. Kureva kuti munhu akaita zvinhu zvakapinda mukati ndokubva apedza ndobva abuda panze ndobva avhara dhoo. Sokuti munhu akauya kuzopinda mumba akatosvika akatobvisa chihuri nekunze ndokupinda mukati. Kureva kuti ranga ravharwa nekunze. Nematambudziko regaika mapurisa vaite basa ravo tinzwe pamwe chete ndikuzoona kuti ndiani akakonzera karufu rwamai pamwe cheteka nemwana wacho. Muri yeZimbabwe nthawe ziri kudiyana pari yeZimbabwe paka chiredzi. Chekuchiredzi chiri kutitana Harare zvakare mabvuku. Chiri kubatanidza Harare mabvuku chiredzi nechiredzi. Okay. Inzwa iZimbabwe mamiriro akaita nyaya. Mamiriro akaita nyaya ndi anorwadza, anosiririsa, anovhundutsa, anochemedza, ungave neukama kana usina ukama bado chinorwadza. Nyaya iripo ndiye kuti baba vakaita vakadzi vanokona kuita 6 vachigara mukati menzvimbo yandinoshividzira kuti chiredzi. Vaita vakadzi vanokona 6 ndokuita vana vanokona kuita ivo 24 vana vekubereka 24. Baba ava vane dzimba dzinokwanisa kuita 3. Right, dzimba dzandiri kutaura idzi 1 iri kumabvuku inova ndiyo imba yavakatanga, 2 imba iri kuchitungwiza, 3 imba iri muEastville. Zvadaro mukoma KB nemuri yeZimbabwe baba ava gore ra 2024 chete vakafirwa nevanokona kuita 11 gore rimwe chete pavana 24 vakafirwa nevana 11 mugore ra 2024 chete rakabva iri vakafirwa nevana vanokona kuita 11 nematambudziko. But mafiro aita vana ava vaifa nokuzvarwa kwavo kuti kwamai guru kwamai nini muka pa 11 kudaro vari mukati mekufamba madzimai vavo vakatiza kukasara 2 vamwe vakanotiza vakatosiya vana vamwe 4 kukasara 2 zvadaro vakafamba neukama vakaudzwa kunzi hei paita zvinhu zvisina kumira mushe musamirira nyaya yechikonzero vana vakapera neukama muri kupingirwa mese. Baba vane kubata kwavakaita but kubata kwavakaita ka handizivi chandingataura pamusoro pezvazvichii asi hazvina kumira mushe. Asi ivo baba pachavo izvozvo vari kukundikira kutaura but havachatozvidi. Saka nyaya iripo ndeyekuti fambai. Baba vachibva vabvunzwa baba vakataura vakati izvo chandiri nacho ndinacho asi handigona kutaura kuti chii uye zvendakazvitorerei but zviri kuimba yangu pakati pedzimba dzangu dziri kuHarare tikaenda kuimba yangu iri kumabvuku ndokune zvinhu ndokuvhura yemadhomopinda yebhitirisi yadzoka.
ndokubva vaenda kumabvuku vakatora muprofita chibva pinda. Muprofita akapinda musi weMonday last week mumba achiti arikuda kunobata chinhu chiri kukonzeresa mumba. Paakapinda mumba muri yeZimbabwe dhoo rakavharwa nesimba zvavasina kuziva, kwete nemuprofita asi rega rakavhara zvekuroverwa zvokusheka imba yese kuti muprofita anga achida kushanda pamba apa akatsvagwa nani? Akatsvaga hama dzemurume wepamba nekuti vari kuti ndivo vanga vakupera. Hama ndo dzanga dzakutoungana dzichiti vakomanaka kana muri ikapera tinofa. Ende chokwadi hone mafira ari kuita vana kana mumba mumwe chete muchifa vanhu 11 pagore rimwe chete tiri isi kupera nhambe yeshe ikawandisa. Ndobva vatsvaga munhu apinda mumba ndobva vharirwa mumba. Akapinda musi weMonday chipiri chitatu ari mumba vachizama zvikanzi kana nyaya yadaiso iyi toita sei ndokuvhura suvhurika atise nyaya kumapurisa kuti tine munhu akapinda mumba ari muprofita achida kutibatsira but dhoo rakavharika. Zvarakavharika harisi kuvhurika. Baba Isabel, muri kuti vanhu vaitadza kuvhura dhoo ende baba vaitaura vachiti kwanzi pakavharika dhoo kwanzi baba vakati finish. Maiwe baba muridzi wepamba akati finish. Haana zvakaona zvakataura. Ndopakatanga kuda kuzama kuvhura dhoo harichavhuriki. Saka vanhu pakatoenda kumapurisa zvikanzi hongu tinoenda kumapurisa. Mapurisa panyaya idzi nesu hatina kusiyana. Chavanozonyora chete chekuti kana munhu anga ari mumbomo akazoenda kupi chii chakaitika kuziva but rubatsiro kuti dhoo rivhurike haisi mbavha iyi. Tsvakai vabatsiri. Ndokutsvagwa mubatsiri. Mubatsiri akabadzwa akatara akati nyaya iri panapa ndeyekuti ndinoda kuti tibudise munhu mumbamo. Munhu mumbamo ndinogona kumubudisa asi munhu ari mumbamo akakuvara kudhara. Ndo pakanzi baba ndipei hembe yenyu yamakapfeka izvezvi ine ziya renyu, bvisai. Ende musaende kunobvisira mumbamo nemwe imba, ingobvisai hembe pamuri ipapo. Chandiri kuda ndechekuti imba hembe ichibva pamuri ipapo mobva mandipa. Ndobva vapiwa hembe iyai. Vapiwa hembe iyai ndobva svika karova dhoo rakareka kwambovhurika zvikanzi rovai imi baba nehembe yenyu dhoo richibva ravhurika. Ndobva vakanda hembe mukati. Ndobva anzi akandirwa hembe munhu anga ari mukati akandirwa hembe ye paakaibata ndopakanzi uya kudhoo angasisaone kunzwa achanzwa kutaura asi kutaura kubuda akabuda aachaoni aachatauri aachanzwi. So munhu uyu ndiye abuda zvikanzi chinzwai panapa takadati kubatsirwa nokuti kuri kunze mumba mune zvinhu zvinova ndo zviri kukonzeresa. Zvikanzi nemunhu uyu handidi kukudzai nhema zvinhu zviri mumba muzvihombe. Mubatsiri chandakwanisa kuita kubudisa munhu uyu ndagara inini ndakandisingayozopinda mumbamo ndaita nzira dzekuti munhu abude asi ndiri panze. Chinhu chiri mumba muchihombe asi zvachiri chihombe kana chaakutorwa ndikanotamba zvandiri kufungidzira inini kana taakupinda mumbamo tichashandisa muridzi ndiye chapinda maunzira chinhu chake ndiri mumashure make. Saka mukoma KB hakuna chinhu chakatorwa mumba kumabvuku chiripo. Vana vakafa 11 ava ari kuti iye pane zvandiri kufungidzira kuti tikapedza 3 days pasati pafa munhu ndawina asi chinhu chiri mumbamo tangochidisturba asi nguva yekuuraya chinayo. Saka kwandiri kuenda ndichaita 1 week ndozodzoka. Baba vaitirwa ndakazvitaura soga vanhu vakasimba saka vakuita singemuna kuita sei akurasika njere. Muprofita uyu ari kupi izvozvi? Ndo kumabvuku ikoko, ndo mabvuku imomo. Mubatsiri akamubvisa mumba ari kuti hazvikwanisike here kuti muprofita uyu abatsirwe akwanise kunzwa kutaura pamwe chete. Asati abudisa munhu mukoma Keba akati ndiri kukwanisa kubudisa munhu but munhu ari mumba umu akakanganisika kudhara. Ndinokwanisa kumubudisa asi akakanganisika asati amubudisa ndozvinhu zvakataura. Saka kuzochamirira kunzwa kuti uyu munhu akabatsira uyu ari kudzoka here nekuti ane mazuva akataura achiti ndiri kudzoka ndozobudisa chinhu but family kunze vakomana munofana kuti musimbe 3 days panogona kudonha mumwe. So kana ndisingakanganisi rechi3 rinogona kunge ari nhasi zuva rachona mukaona musina kudonha munhu pane zvandakaita zviri nani asi handina chandakabvisa kudisturba kwandakaita but kasire kubvisa chirimo chirimo murume hatauri makazvitorerei hatauri komubatsira hasi kutaura here kuti mumba mune chii asi kutaura mune chii ari kuti chinhu chiri mumba muchihombe hasi kutaura chii 20 wakakuti kumabvuku chii chiri muimba yekumabvuku yapa kuti muprofita
asaone asitike baba asanzwe asataure ya pakaipa regaika tipita Isabel ukenda batebe ukama inu anjadzi yemono ili kutaura mashoko ekuti ndiriku elini ndinotsigira kuti anjadzi yangu mashoko ayakataura asimudza mhepo. Okay, why pane mashoko avaitaura iye nemukadzi wake vari mumba make. Mashoko aibva kumukadzi ari ekuti iye mukadzi pachake kukura kwaakaita achirarama kumba kwavo akararama sei, upenyu hwake hwese. Mukadzi anonzi akaudza murume mashoko ekuti andina kukura ndichirarama mune zvakanaka pamararamiro angu, ndivo amai vangu ndivo baba vangu, kudzidza chaiko handina kushamisira, ndakadzidza kusvika grade 5, handina kwandakamboenda. Saka murume akatora mashoko ayo ekuti mwana pachake anodasika kutosora kumba kwavo, saka chandinoita kuti ndiendesere mari chii, zvokuti kunyange shoko dai risina kutaurwa vanototi iwo vaisafunga kuti munhu uyu achaendesa mari ikoko, nekuti angane mashoko aanoti iwo akabva kune mukadzi achizwa murume akashandisa mashoko iwawo asi asiri mashoko ake. Baba Isabel, even kana mudzimai wako akakuudza kakuti kumba kwedu tinoshopeka, handina kudzidza zvakakwana, vabereki vakashayiwa mari, iwewe semunhu wawakatora wawakaroora waunoda haufanirwi here kumusimudzira mudzimai uyu pamwe chete nekutosimudzira kumusha kwemudzimai wako? Ndo zvatinofanira kuita, but haana kushandisa, akatora seadvantage yekuti ndichagara ndakadaro chikonzero akagara avawirirane. Yeti mutemo hazvina basa kuti watora mwana airwara akanaka asina kudzidza, mwana wemunhu anofanira kungobhadharwa. Ya zvakaoma, muri kunzi kwakamuri yeZimbabwe, so hanzva dzisikana iyi mari kutaura mukuba KB 25,000 imari inoda makambani mamwe makambani chachewo anotatarika kuti waibati $20. Saka panodiwa sorry, ende uchida kunoita sorry unofanira kuenda ukabatawo something. Ati pane vamwe vateereri vataura kuti adi kuenda kunotaura namambo, hambuya vashedzwe vogara dare vakumbire ruregerero kana hambuya vakazokwanisa kurokonora ekuti hanzva dzisikana ikwaniseka kuona mari ichitsvagwa. Ndofunga ndo zvimwe zvavangaita mukoma keibari asi hambuya vakanzwisisa vakakwanisa kubatsira musikana uyu kuti dambudziko rekusaona ripere. Mukwasha anozoita sei, anozotarisana sei nahambuya? Ibaiginya asingari kuvatarisa navatarisa anogona kungonzi auchari kutaura neni ndizvokorore because nyaya yakatangira pachimbuzi. Yes, akabvisa chimbuzi ndiyakaita off ende chimbuzi chakaiswa padho remukuwasha. Dai mukuwasha ari akabvisa chimbuzi kutaura kunoko dai ari iye akapinda nechirwere chekusaona, kudai asiri iye mukuwasha ari kusaona izvezvi aizotsvaga mari yacho ndiyani? Mukadzi uyo hana kushora kumusha kwawo, but aizama kuudza mumwe wake, but mumwe wake ndiye ane moyo wakaipa. Ndinonzi maiti naye ndiri kuno kuWarren Park. Matorero machi mukoma kebe hana kukwanisa kugamuchira shoko kubva kumukadzi. Ndisimudzirewo nokuti kwandakabva ndomamiriro andakaita handina kudzidza ndikasvika grade 5, iwe ukandisimudza vanhu havambozvione. Iye akabva ati idofo chirega ndisamuroore ndimushupe. Amai vakati aiwa zvechikoro handigone asi mushonga ndinawo. Ndiriyasimudza mbadatirove vakadzikadzika, ndiriyayiwaiwe kumbira ndiriyamayikaniwe vakadzikadzika simudza mbada vakadzikadzika simudza mbada vakadzikadzika simudza mbada reporting to the edge of Nicodemus, Leviticus, Simon Peter, Mother Mary. Tapio. Roma jisipaini vada pitani pro. Afana tu sipekeshana zaiba. Jomanda wakachiweba kabelekara. Sipiniti waraba. Jeli arashuri bidi wakachiweba. Sipiniti. Roma ita. Jeli arashuri. Akiorashuri. Hairi. Rigidi. Boo. Vari kudaka link reNational FM WhatsApp channel ingotumireka izigro kuti link pa 0713-938-538 0713-938-538. Good uchibhema kufa ndimwari wamugaseko idipi musimba gumetebizere kwa bulawayo chenge masara madambose wamugaseko
iko muchidari pechidziva agogo every day is Friday pamwe na Queen Lord ini nyasha muzambi chimutoka kabata kwanje tikona nacho paka mapindira papi ndazoenda sika mukoma KB zvikanzi aiwa tina kuchiita makachitaura bhadha tina kuchiita mwanakomana kubva ane 23 years achitaka zvibata achigara mukati menyika achikombisa kana kuti sai aiona kuti paari haana zvaari kuita muviri make kana munyama make manga musina kana mafeelings ekuti kana kaona munhukadzi anomufarira kana kuita sei anongoramba akanyara ndokutaka kubatsirwa vatete ndizwei gogo ndizwei kana amai vangu ndizwisewo kuti ndozvandiri ndingori munhu right magetsi yarati makare ndobvaenda kunobatsirwa ari mukati mekubatsirwa ndokuenda kubatsirwa kwanobatsirwa pabhosho zvikanzi mukati meteniyoroshi mune will been for it akioro will been for ndokubva apiwa munamato mukati meakioroshi apiwa munamato ndokutaka magetsi kudzoka iri divoyo papa yes magetsi ndokudzoka but madzokero akaita magetsi akaenda umwe nzira akadzoka sei mukomana akupupura zvamakandinyengetera zvamakaita pandiri zvaive zvisipo zvavepo asi mawiri azvaita ndeyekuti ndikasangana nemutorwa hapana chandonzwa ndinonzwa mafeelings but vandonzwira ndena sisi vangu chete vana sisi buda ndibudewo kakauka baba mukuru wababa munini kana ari hama chete sisi vake ndo vanonzwa kuti dzimwari dzengu anotiwanzizwa ndikakwanisa kubatana maoko nanasisi amwe chivakwazisa ndotozvibata kuti dai nditomubata kutogwina dai ndatomubata shoka kutsvaga vanhu daiso but mumwe munhu wese hapana zvaanonzwa vanasisi vega ndo vanonzwa kuti dai ndada so ndiye anaunza nyaya kunational FM iye basa rakaenda kuna tete akati takambozama but nyaya iri kunetsa ndeyekuti vabereki vake baba vake namai vake hapana ari kufamba naye anotofambana na tete ndevamwana bamukuru nabamnini abereki kuti baba naamai vari kuti zvionero vakura 27 years ko adi kudzokera kuchechi yabhosho kuti vanomupa mumwe munamato bhosho akapa munamato badaka simba rakauya ndire iroro 0713938538 ndechekupinji mutora shanga ke mutora zuro kamgoma ke mutora shanga rega timbopinda ka uda kuti basira pane chipi tambira kusiyaitira zvinhu zvavo padhoo pemukuwasha mbuya wakaosanedzavo sando dzavo vakanyanya nekuda 20,000 nekuda kwemwana chete vaida kutovhura kambani ka mukwasha kakanganisa here aiwa kwasha mashoko ake akatakanisa dai akangozvininipisa chete vaingokwanisa mupikana saka izvozvi zvakatokanganisa ngasongoenda ngonokumbira regerero nyaya yazotonge wangoregererwa zvoita munofunga kuti pa 25,000 yakatarisirwa nahambuya vanogona here kuregerera mukwasha vakataurirana vanoregerera ndilisa mwana wacleva dzakavira kutokumbira ruregerero ndokuri kudiwa apa sorry inobva pakati pemwoyo yataurwa nanonzi mayani vaya kwai wakazvininipisa namamoyo yes namamoyo kumasvingo esi papa esi Thomas wachi pavideo ndiani Thomas wachi pavideo Thomas wachi handoda kukomenda chemurume uyo wekuti kuna ambuya neni wanzi murume uyu zvakaita akakanganisa but ndinoti kuti kuna ambuya nawe kuzoti manje hamuona apa akazokwadzwa ihanzadzi hainika nenyaya haina chairi kuziva kai ndizvozvo asi kuna ambuya ndotongoti hangu ngavadzore moyo kuhanzadzi yemukwasha wavo vamuregerere ayo hanzadzi yemukwasha wavo ngavamuregerere vachipedzerana nemukwasha wavo asi kumukwasha wavo mukwasha ngachizvininipisa semukwasha aendewo kana kuna shishi kunaniwe wambonogadziriswawo kana ikokoko pamwe hambo wangadzoremo amana 25,000 amana inowanika
Munofunga kuti mukwasha anofana kubhadhariswa mari? Amount ndingazotadza hangu but iye ati 10,000. Ndimi vakwasha hivi. Ndimi vakwasha na Thomas wachi. 25,000 iyeyo ichazobatanzira nekurorera kana kuti kuchazororwa uchipamberi. Kwanzi kana pane zvashota tinozotaura. Pakaoma.